NB. You want to show my comedy? We are. Jingle was walk smiler. We are. Pano pane full baggage. We are. Egudi ubo gara uchi firewa. We are. Dino kupa jese. We are. Even yanji bago pika nanji. I don't want peace. I want problems always. Neba badu. Mungumbo zono diembe zenyi zizagatofana none tiba suguru wangu kuita china kudaiso. Mune mchimbo gara paiko kwa mne mchifamba ukuna emu rumi mkulu. Ha? Aishu, chari mashura ne. Aunga diembe zangu ini ne zivana zagafana na china uchu zona zhijide zozo. He? Ugu wasanga zembe zangu ne zivana. Uno zono di ne china ne isi na ndihipe ere ibababa. Ayi wakana ikuna uda kuhanda nyama nbabadu bandiri mkazi mkuri ini. Yembe zindato tanga ndaziketa. Na wana utichina eripa yembe zwa zukuru wangu nezenyu. Saka pana nsaka ndazinyika mtishiri mgecheteo. Usinye wenyu ndewe chiku. Makatenga washing machine panapu. Ayiwa ikone kudaretese mrume mkuru mani. Ah. Nemga zongu. Unungo jingo kumbule na chete. Chono chema chie. Sefi ndrotenga. Mvura panu ya kazara. Chikafu ndrotenga. Chakutu ujika wane simbare kuwacha. Sawa chauru kumbule na chie. Saka murukundi fixira utindojika. Chikafu cha mnotenga panapu. Iko kutoro kwa muru kito tisefi ndinotenga, sefi ino juwacha ege. Ino juwacha ege. Muru taza kungwa tisori cheta ame Dhimba. Doza muru kutaza. Ay, kone kudaru zize kutora kwa kanaka mani. Mwaka tisori ego. Wana ndonwa sikiro jitamba ni mataka panapa. Ndonwa ni itatwina. Ini murume mkuru ndi itatwina ye. Wati bilis. Jesus. Na hii baba Dhimba. Pepe heri ndere chikwe. Yeah! Pepe reshu gere ndere chikwe. Mutora bebare. Imi. Musanye pedzere kupenga mazvinzwa. Muri kundiudza kuti bepa reshuga kana kuti rechingwa makamboona chingwa kana shuga zvichiiswa mubepa rakadaizo. Bepa iri ndere chiiko baba Dhimba. Nazungu zoti bepa rechina. Handina kana idea nebepa iri kuti rinoshandiswei. Muri kundiudza kuti hamuzivi kuti bepa iri ndere chii. Ini ndariona mutrausmei. Harisi trausi renyu here randiri kuwacha. Baba Dhimba ndiri zvekunesana nemazvinzwa. Bepa iri ndere chii uye nderani mhani. Kana maru una mtrozi manguka. Ndarangarira ndabenge nuka manje. Wao wapira musoro manje. Zvatikaitika ndezve kuti paya ndakabuda na Dhimba tienda kubhawa tiri vaviri tikadzoka tese paya. Dhimba akazongonditiri pa account akanditi ah ndidi ndibatiriwo masini hangu aya. Panangoisa mhomo. Saka ina nhambourangar kuti kana kufungidzira kuti ringava bepa rei panangoisa mhomo. Saka ndotozvifunga izvezvi pamuto ndibvunza kuti ibepa rei ndera Dhimba iri. Oma kurangarira manje kuti bepa iri makaripiwa na Dhimba. Ha? Mba marisa mtrozi nini? Imimi muno chenge teskwa bepa rakadaiso na Dhimba mchiti murugu chenge tachiko na iba ba Dhimba. Munenga mchiti murugu chenge teskwa chii. Imari! Ngoti zono nguwa dhaku waka inipa akandi tambi za ngoti masina angu ka sopo nojima ya manji kana ngoti aminu zika ngoti akura mwana ngu pamalu ngu biru waka. Musa kandaka risa wa mungu bepa rachiru wa nazika zoni ndiri bepa ra Dhimba. Oo! Antiti mati bepa ndira Dhimba. Ah, kushakepa antiti Dhimba uchari pano. Dhimba! Dhimba! Mama! Uye pano! Usikuro neza mwana nezunzi na basa msi hari kwa hari ajezo hari kuite kote. Aiwa mwana wangu regaindimu neti. Regaindimu neti. Dhimba? Mama. Pasuri zindeza niko mwana? Asi mapepe ima spesi ima nuduzera. Doguro wa Dhimba wa zinzuka. Chipepe ima spesi ima nuduzuku itase. Ulfunga ndiri benzini. Pepe ili hanzi na babo wako waka wapa. Ndruda kukunza kuti. Pepe ili Dhimba wa irida kuli shanti sa chi Dhimba. Ha? Aungeru wa kete sa Dhimba. Ini nandusku zia mama utu mapepe ana. Asa dede, ina nisikuzia nishawi. Dhimba ndo kuro wapa wa shinzuka yu. Baba wako nye zota urote anzi ndi waka wapa ni usuro mshofu kama yu wana pura kupao. Yesu nozo wakuta kukarambi. Dhimba ndo kuita mchuno zera lako ilo ri kutu wakutuwa enda kakao nda kuno teka mapela stika. Zera lako ilo ri iwe Dhimba. Aa dede. Mwona mrumero ka, ani muzoona. Asiri mero makandituma kutenga maplastiki ani zuro kupawako pamakandituma ndakanokutengerai maplastiki ndakakupai maplastiki enyu apa zvakanaka izvozvo makunditukisa namama munondichinjira statement makuti masina ndomadiko inini masina apa ndakatokubatsira futi muchinyara unotenga. What's in biris? Dhimba. Mwanangu ungoti wakanganwa zvako nezuro tatadhakwa tese atakoriwa tese pa.
anozwa zvako mai mwana kuti patoenda kubhawa ina Dhimba tete mukova nemunin'ina havanjino mbochinja kana vatombozoti mwana wangu Dhimba anga dhakwa ndiyango ndidhete ndibatire masini hangu achiita ongodhakwa mwana wangu ongodhakwa chete handipakonda paende paukandipira inini manje ndichikubatisa maplastiki ratare nyenyu zvakanaka handi Dhimba akanditumere mune musikana kubhawa wako muchitanzi shamwari yangu yandodhakwa nayo izvezvi muchiti mukunyara unotenga maplastiki uko muchiti pane vanyarikani patakisho munda vanokutengera kuti maplastiki acho maunichinjira nyaya izvo maunitukisa namama unangondiroesa chete ino handizvizive maplastiki enyu handakakutengerai kubhawa here wetimbirisi Jesus. Dhimba mwana wangu unonikwadzisa nezvinhu zvikona apa zvasvika unonikwadzisa kutaura chokwadi Dhimba ndangobva ndichako chinhu chinhu ina ndombozivo chinoshandiswa chinhu ichi kuti chinoshandiswa unonyazozova ndakambobvira ndachishandisira bva ndichibereka ndozivo chinoshandiswa sei ndechei handitozvizive baba Dhimba munyare amunyare ha ezvinozvi munhu kuti beba ndera Dhimba Dhimba ari kuzotaura kuti imi mame neshamwari yechikadzi makanyara kuenda unotenga mega mapurastiki enyaya Amudzwe here imi baba Dhimba makanganwa kuti makamborwara negwenya kwenya kuti mazuva apera ha baba Dhimba beba nderenyu kai izvozvo zvangupotsika chete apa kuti razongowanikwa riri mutrouse mangu chete sanoona nenguva kuriwa chete kubhawa ndanisazoti zvazvazvifamba sei chete hapana chamunombotisorera mabatwa mabatwa mukuti hanzi chapinda mutrouse mangu chapinda nani chapinzwa nani ha ezvozvi munhu osvibisa zita remwana wemuchitoro kuti mwana anoningirina anotenga maplastiki mune muchimudzidzisa chii muchimutuma kunotenga maplastiki aya mune muchimudzidzisa chii mwana zvozvozvozvo zvangoitika hazvo vata zvakaoma hazvo oma chaivo sori mudzimai wangu zvinhu zvangoitika kubhawa semurume kaunongoto kunze unoona kungotanga kunayasa unongoda kungogazira wakaita se wagadzirira chemaamburera waona hangoti soro unotenda mwari kuti anhu akavhurwa kaana kuvhurwa soro ndoona kubatsira hangu wacho handini kubatsirwa nemi baba Dhimba murimbwa yemunhu ezvino mauda kupfurira mwana kuti ari pakatsika vemberi ndopotsika reshure imi munorwara muda kuti mwana uyu arwariwo futi ndozvamuri kuda ndozvamuri kuda mutatora mamuchitaura kocho kwacho sori yekuita sei kupikudza chikwevo chichauri kupikudza hapana chaunotombochema Dhimba usina kuita kunge unondida sitereki ivewo iwo ndiwe mhandu yangu chaiyo chaiyo kubvawo kunongochituma unotenga mapurastiki nababa wako kune vamwe mama kunongotanga kuda kuya kuzochema chema panapo nditonge unondida ibva panapo ibva hako ibva ibva baba Dhimba siyai hembe dzevazukuru vangu Kufadza vanhu mutemo NB Dwedo da TV yodiwakana na nana